iwo baba usati sekuru vasati vakubatsira uchigara uri wega pane here pawakambosvika pakuti kufa kuri nani? Pakawanda nema pakawanda baba inini ndakashungurudzika zvokuti ende zvazvinoita manje ndezvekuti unenge usina kana mari yokutenga kana chokuti handiti vazhinji vanozviuraya nemishonga yemakonzo chichi unosvika pakubatwa nemweya uyoyo handiti asi usina kana senti rekuti unotenga mishonga ya kakawanda ndichifunga izvozvo ndatambudzwa nezvaitika mulife yangu zvacho nezvakaitika ndakanyatsokuti parapaka hazvangu zvaita ndakanyatsokubvuma ndega kuti zvangu zvaita. Wakanzwa sei vapedza kuita process pachirungu vanotoiti exorcism kana kuti process yekudzikinurwa pazvinhu zvakanga zvakakugara right paya pandai zvongonyoka kungenyoka so inini ndandisingatozivaitaitoona ipapo ndo pandakatadza kunzwisisa kutomboita senge munhu asiri asi kuti neno kwawaenda kune imwe nyika so chokwadi saka pandakazoti pat process yapera ndakaita senge munhu uya anga akatura chinhu chinorema nditika ubva achiwisira pasi kurerukirwa pandakanyatsokunzwa kurerukirwa muviri wangu kuti zvandava zvisirizo zvandandiri ndo pandakatenda kuti ini ndadzikinwa sina kumbotaura. Muri yeZimbabwe tiri kusangana panapa tiri padare pasekurundudzo. Ndasangana nemukomana watisingakanganwe pano paSly Media TV. Mukomana anonzi Charles kune vanhu vachangotanga kuuya paSly Media kuti vakajoina Sly Media manje vanogona kusamuziva. Asi Charles nerimwe remakore takambomuita interview mushure mekunge atsvaga rubatsiro kwatiri semukuziva kwamunoita pano paSly Media TV. Vanhu vanenge vane vatambudza zvavanetsa muupenyu vanouya kuSly Media TV vachiti ndiri kutsvaga rubatsiro. Ipapo munhu paanezenge akutaura zvaanenge atenderera ona kuti nyaya yangu iri kushaya zambuko. Charles nyaya yake yakanga iri yekuti akanga achiti kana achidya sadza ari pamba pake kunyatsimo risati rasvika kumuromo raibva ranyangarika. Ozoda kuseva zvekare kunotora rimwe rasara mundiro anoona zvekare masara musuva pamba pake paitaka masara musi paimhanya zvimwe zvinhu zvaanga asinganzwisise zvaanga asingaona kusvika azoya kuSly Media TV. Nhasi ndinaye panapa timbokurukura. Mukoma Charles. Muri sei baba? Aiwa tiri right. Mabasa ari right tinawo mabasa emakuhwa long time chaicho. Long time. Uri sei upenyu? Upenyu nawo beta. Handiti? Totenda Mwari ndiye muchengeti. Tinoda kudzokera munhoroondo yedu. Kune vamwe vanhu vasina kumbonzwa nyaya yekuti chikonzero chatinodzokera kunyaya dzekumashure inyaya yekuti tichida kuti vanhu vane masituations kana kuti matambudziko akafanana neawo aisangana nawo mazuva iwayo unenge uchingotaura kuti mukoma Sly pakaipa. Ichokwadi here pakaipa paya? ndochaya kuti makandibvira nepi makandigonera pakuuya kunditarisawo kuti dambudziko raatakanzwa achitaura torisova sei. Ndaitambura. Taura neni? Taura namukoma Sly. Baba waitwa takutoseka namonge rugare. Mazaipa pakaipa. Ndaiti ndakarara zvizvi. Ndakarara. Wenzwa pamusoro pemarata. Aboro 1 pamusoro pemarata. Tenga uri mafutu steps mitsindo yekuti kusvika kunoedza ningo chinonzwa mitsindo. Kana maskadi chaiyo pane munhu aimbouya wachizondiona ndakatanga ndamudza kuti ndiri kunzwa kiti mitsindo yekiti nekuchema kwekiti pano pamukova handiti maona mani. Saka iye ndiye munhu aingokwanisa kuuya kuzondiona mumusi takagara panze.
angotiti simukaiti tipinde mumba ndikati chii pane kiti 5 dziri kuuya dzakafanana dziri kuuya dzakatotarisa padhoo idzi munongoziva vakadzi vanovhunduka munhu wechikadzi anga kuzondoo tapinda mumba zvanzi kiti 5 dzakasvika dzikamira pamuzivo sazunguza temple inokuzunguza 5 kiti dzakafanana iwe wakadziona here pakati kiti dziri kuuya idini semunhu anga ane eyesight yanga yakatidzikirira handina kukwanisa kuona handiti maona iye ndiye akazvionera pachii chokwadi haana kuzombouya ndakazoita zvokumunyengetedza kuti aramba akutya handiti maona aigutya kiti sei handi kiti dzagara togara nadzo dzichidya makonzo matauriro aakazviita aiti kiti dzadza dzichiita kumacha dzichienderana so dzichimacha dzichienderana dzakananga kunge masoja ari paparedi asi dziri kati ndo matauriro handisati ndamboona zvinhu zvakadaro dziri kati dzakafanana handimona zvinhu zvandaisangana nazvo pamba sekuti dzakazoita sei musi wacho nayo hanzi dzakangosvika dzikamira padhoo iye paakazoona kuti ndingaite zvekuvhundusira ndopa dzakati fara dzichitiza neyati ndega zvangu kiti ndaisangana nadzo ndaingoti ameno zvichapera but pamba ipa panga pakutyisa right pakazotanga dambudziko hombe iyi ndombosiya izvana kiti hatimboisiya tozodzoka ikoko kituka dambudziko hombe rakazovhundusawo inini manje pekutanga yaiti ndikatenga 5 kg yeupfu yanga isikapedzi 2 days unotarisa muchipaketi cheupfu unotoziva kuti ndasiya level yakati unoona kutodzikira saka nakutanga achiti pane munhu ari kupinda achinokora pandakazoona kuti no unenge wasiya wakiya wakuchiona 5 kg later 2 days ndozvakazondiroisanirana chachi ndobva ndatanga kuchifamba ndakafamba kuti ndakutoudzawo ndaiudza kuti ne problem zvandiri kuona pamba pandiri kugara apa kapa kuti ndezvepamba kana kuti pane vanhu vari kutoramba vachindirwisa ndi kumashure uko ndaingorwiswa futi hana nyoka ndaimbosangana nadzo pamba ipapo futi padhoo usipo handiti masikati uchisvika wotonzwa uchinzi vepanext pamba penyu tadi tauraya nyoka iyo iri apo yanga yakangogonyana iri padhoo inini wacho ndotodaidzirawo nzi kwamusi kuona nyoka here ndisikanyatsikuona nyoka ichifamba pachivanze vanhu vanozouraya ndotati ngatimbosiyana nazvo zvinhu zvakawanda zvandakasangana nazvo zvaityisa ndikafamba inini kufamba kwakasiyana siyana handizotaura kuti uku nouku asi hapana kusvikira zvakazonyanya kuipisisisa ndezvekuti inini kundiri kuenda nobatsirwa nditi zviri kuramba chiwedzera one day ndabika zvangu kasadza kangu ndangoti wameno ndapakura sadza iko kumanheru kuyako ndinogura musi wakutanga wechi2 rozi ndiende katochi kaningarapa ndotoona muplate pandiri kanogura musi wechi2 sadza randaisarira ratosara shoma shoma inini semunhu anga atojaira kuti ndo mararamiro angu hanichavhunduki ngoti ameno kupedzisa right handairwara ipapo kana kudi ndatongojaira kuti ndo zvandiri kusangana nazvo izvi right ndakuchizotorerwa musuva ndakuda kunodi rava rimwe futi day right unonyatsokubuda musuva ndakuda kunoti ndise mukano apati pasina china ndikati no matambudziko anyanya ndambofamba ndaneta ende zvazvasangana nokuti hapana anenge achida kufuti kubatsira taura kuti wanga watozadzwa futi jambwa right antimaona zvinhu zvako hapana
chaibudirira. Right, ndo pandakazoisa nyaya yangu yese kuslai media. Haya patakasangana mubva madi isitaito ichokwadi zvinoitika here kuchiuya kuzoona nchibva ndatsanangura zveshuwa kuti ndaivi ndo zvairi zveshuwa kwakuchizouya sekuru vanzwa nyaya yangu sekuru ndudzi vanzwa chi nyaya yangu inini kuti pane munhu akurarama rusangano upenyu wakati sekuru ndudzi vakadhiraivha vakauya nevanobata navo imi mamuripo futi slaimiti ndikati zvangu zvaita ndigaraka kuti zvangu zvaita handisati ndambosangana nemunhu anobatsira anouya sezvaariso vanhu vanorema ka yes vanoremera mastreets sekundudzo svika pamba apo iwo waivaziva here sekundudzo taingonzwawo taingonzwa mbiri dzavo dzokugona basa ndatanga kutobatsirwa pano zveshuwa sekuru vakabata basa ende vakatora nguva vachiita basa ravo sekuru vaita basa ravo vakandiita zvavakandiitawo munongoziva munhu anobatsira kane maitiro ake vakapinda mumba vatoratidza kuti panga pane pakarema nini wacho pane imwe nguva yekutoti ndakatadza vachinditira zvavainditira zvavo pane pandakatombotadza kunzwisisa kuti ndiripi ndakatotomborara ipapo uchizvonyongoka paya uchipidiguka taizvoona zvedu tichitoona kutoti iprocesi yekudzikinurwa kubvisa mhepo yakanga iri pauri zveshuwa vakandibatsira pedza basa ravo vatooneka zvavo kanzi muzukuru zvapera basa randaita panapa basa hombe zveshuwa sekuru vachibva vaoneka iwo wakazvitambira here kana vachiti basa randaita panapa ihombe musi wacho iwo musi wacho nezvakaitika ndakanyatsokuti panapa hazvangu zvaita ndakanyatsokubvuma ndega kuti zvangu zvaita wakanzwa sei vapedza kuita procesi pachirungu vanotoiti exorcism kana kuti procesi yekudzikinurwa pazvinhu zvakanga zvakakugara right paya pandai zvongonyoka ngenyoka so inini ndandisingachanzwisisitaitoona ipapo ndo pandakatadza kunzwisisa kutomboita senge munhu asiri asi kuti mheno kwawaenda kune imwe nyika so chokwadi saka pandakazoti pati procesi yapera ndakaita senge munhu uya anga akatura chinhu chinorema nditika obva achiwisira pasi kurerukirwa pandakanyatsokunzwa kurerukirwa muviri wangu kuti zvandava zvisirizo zvandandiri ndo pandakatenda kuti ini ndadzikinwa handiti maona vapedza basa ravo zvese vobva vadi vaoneka vaenda nditi vakandisira futi vamwe sekuru vadiki vacho handiti maona vakuda kuchiona kuti sadza iro totoribika toda kutoona kuti chi rinopera kana tinoramba kusvika kumuromo ini manje nekafeeling kaino kuti zvaita kurerukirwa kwandaitwa kwewe zvanga zviripo hamene zvinhu zvavo zvachibudawo zvazvo zvapera ndega ndakangoti ndapona saka iwo sekuru varipo sadza richibva rabikwa ini ndanda kutongozisa kuti zvatopera nhasi ndori ndinya nanhasi ende pandakazosara no kiti hapana kiti hapacha pamusoro hapasina zvese noise dzese hakusisina
iwo uraiti wakakurumidza kuve nekutenda handitika kuti zvangu zvaita asi kuti zvinatsobuda mumusoro mako zvichoti zvinhu zvene ndakatodzikinurwa zvakatora nguva yakadi after vaenda zvida kuti nditorera nguva nokuti ndakuona zvisingachaitiki hongu pamazuva ekutanga unogona kubika uchitya wasara wega zuva rokutanga ndasara ndega ndanana kuti ndimboona nhasi zvinoitika here nhasi aneno asi nekurerukirwa kwandakaitwa kutenda ndandinako asi apa ndada kuda kuedza manje zvandasara ndega meno rikaitoni same randapakura iroro ndiro randasiya racho ndaguta ndiro mangwana pawasiyira ndipapo 5 kg ya akana unonyatsa kutozopedza 5 kg semunhu anenge ariwanika inotorawo mazuva iwo baba usati sekuru vasati vakubatsira uchigara uri wega pane here pawakambosvika pakuti kufa kuri nani pakawanda pakawanda baba inini ndakashungurudzika zvokuti ende zvazvinoita manje ndezvokuti unenge usina kana mari yokutenga kana chokuti handiti vazhinji vanozviuraya nemishonga yemakonzo chichi unosvika pakubatwa nemweya uyoyo handiti asi usina kana sendi rekuti unotenga mishonga kakawanda ndichifunga izvozvo ndatambudzwa nezvaitika mulife yangu muzvonzi munhu wechirume hacheme asi une nguva here yawakambosvima musodzi kana uri wega so pasina kana mumwe dzaka munhu womurume hauchemi asi pane pokuti unenge wati nhasi hauna chokubika hauna chokudya kwawaikumbira kuya wakutotaurwa upesira kuti zvanyanya handichadi kukumbira ngaindikuona kuti chichinoitika unogona kutopedza 3 days chingomwa mvura but banje ndo paunosvika pakuchema musodzi kwete kuchema kuti ii aiwa ngobuda musodzi so zvine upenyu hwako uchiona kuti nazi life yangu ka hazvisi zvakanaka izvi unoti matambudziko kuti nzara ndokupinwa kwandandakaitwa nemweya yetsvina kupinwa kusvika kuti unosangana nemazitambudziko zvinhu zvinotyisa wawana chokudya ichi wotorerwa futi pakaoma ende wachiwanawo zvokutamburira wachiwana chiri chekutamburira apo unenge uchibika kawanika manheriwa makuseni wozodya munya ndo waunoswerera sawa dzese zuva jika wakomuno womurume hauchemi asi pachirobata rusheya kuti unenge uchienda uchechi unenge uchitoenda uchechi kunamata mwari uchinamata uchidzokera kumba uchinotimba nothing right unenge wambovaudzawo vamwe muchecho mamazuva anogona ngoto zviupu izvozvozvo vakuzowanawo 5 kg tichidzokera kubackground yakwewo sei waiona matambudziko aya uri wega ndingataura zvokuti zvinhu zvandandakunzwa mukufamba ukwandaifamba zvokuti ndakazoti matambudziko ana kutanga nhasa ndakati pepu kuti right pane zviri kuitika mulife yangu kana kuti zvakatoitwa kudhara zvekuzonobuda kuti ndakushaya sadza mazitambudziko mahombe kuna akatotanga futi but ndaifamba ndichingoudza kunzi kwandainyaya kufamba kazhinji ndaudza kunzi inini baba mune shavi ramuinaro raifana kuti
chengeta dzinza rose saka riri kurwidzwana kumusha kwenyu saka vanhu vese vari kuita zvokudi zvokuzonoromba but vachishandisa amen mune chipo chikuru chiri pamunhu asi zvinhu zvakatangwa kutoonekwa nemadhara uri mwana mudiki obva vaita tsoro dzavakaita andiwana vaita tsoro dzavakaita zvaingeita zvichikura nematambudziko handiti maona mani unogona kuita marriage haigari yaparara handimona upinda basa hautori nguva unenge watopomerwa mhosva kutosiya basa ende usina kana kutongonza hapana pabasa rapera asi basa rako uchindanzita zvakanaka uchita zvakanaka zvimatambudziko zvandakazoti pepu ende ndati pepu pandakasiya nemudzimai basa rapera kuti ndichiti basa rino papi ndaita kunge munhu anosemesa so andimona ndiko ndikaona kuti mai pane zviri kuitika mulife yangu andimona manje ndenge uchishanda uchingodzingwa zvisina tsaro kana waita basa re ndakashanda mabasa akawanda iwe rako rakadzidzira nderechi inini kwandakazodzidziswa inoita zvehydraulic nepneumatic handiti maona manje ndakazodzidziswa zvemagetsi handiti kushanda uchitodzidza kusvika wakuziva zvokuti hauzopiwi certificate ndicho zvokuti kana hauzongobva kubasa unonyora reference kuti kumagetsi taita inonzi tubing wiring maresidential imomo mudzimba kunana Mount Pleasant nanechicpt taifamba because anga ari muindia alright muindia mutauni imomo zvinhu zvandotoziva zvokuti kana kurepeya manenge mabhusa iwa maairpex machichi masteering pumps notozviziva zvakanyanyisa zvinhu izvozvo mushure metraining yawakaona pamuindia iye andimaona ipapo ukazodzingwa sei ipapo pawanga wapuwa chipo ichochi ipapo haina kudzingwa chii chakaitika right handikuona zvoitika zvandachitaura kuti tsorudzi ndakazoti pepu ndichiona masiri andiri kuita basa so nokudzingwa handiti unenge usiriona kuti zvaitika apa zvasiri izvo ipapo ndakangoti yanga iri end of year handi munopiwa zvimabhonasi right ndapiwa bhonasi paya ndati chu kumusha ndatapiwa 3 days off ndaka kumusha pakunichi ndirauraradi waiwirirana naro ndasadawana ipapo ndasvikaikuda zonakidzwa manje madhezi apfuura ekudzoka kubasa abva atopfuurisisisa uchigarira bota ikoko ako basa rinokupa mari yekuti upe mukadzi unozoti pepu asi mhepo kasadaro mhepo usandidaro pari pavokutika tinogona kuti hakuna chodzi mhepo kana kuti kuzviitisa hakusozviitisa mwenaifi yedu so zvamararamiri unenge usingatodi zvese ende unenge uri muplan yekuti pa3 days dzangu dhei rakadayo ndofanira kuti ndadzoka kuchibasa nditosiwa futi mari yetransport wakaronga zvese but mweya wewe unokutaura kuti haiwe ndozvokwako izvo takatokubata mapatsi right zviriko zve hakuna chinhu chinonzi kuzviitisa kuriko but pane zvinhu zvaunonyanza kuti izvika izvi hazvisiri izvi but vanhu vanotika kana tichikutora isa izvo zvanditi takauya isisi tikaita interview mba kwenyu sekurundudzi vasati vauya handika kunyatsima uko then vachizouyawo zvavo asi vanhu vachizoona zvinenge zvichiitika zvezvo vanenge vachifunga kuti
iwe nesu takagara pasi tikacreata dambudziko muupenyu hwako ndokuzira ikupi aminoka ndokuzira vanozviti madhirama kati makangouya matora nhamba dzangu maona nyaya dzangu mukauya mukanipaitira interview mukazouya nasekuru Ndudzi tisingazivani ende zveshuwa ndo pakabva patobuda ukama wataane ukama zvekuti ndakaona testimony yakanyanyisa kuburikidza neslime media mukoma weslime media mubva sekuru Ndudzi wauya pasina mari ndobva ndabatsirwa ende matambudziko iwayo ese akati ndiwo wangu waufunga kuti hatoperi aya moti munhu kana wakusvika pakuti ndakuzviuraya ndakuzviuraya zvazvokuti kuroora mukadzi ka nekwakagarika kadzi kana une nhamo ka haukufungi baba hautomufunga unomufunga unope yachiuya akatotarisa iwe kuti ndouchaita action ende pfungwa idzodzo kana une nhamo nhamo chaichai vanoonesa asi kuri Ndudzi vakaribuditsa mudambudziko ende vanhu vanoshora kafuti vanhu vanoita zvematare vana tateguru Ndudzi vava kuti ndezvemanga izvi munhu iyeka chinhu chandakanyatsokuona muupenyu ona munhu anoshora zvematare vazhinji vacho zvandakadzidza muupenyu munhu iyeye kuri kuti akauya mudare ka anogona kutobatwa kuti ane zvainazvo kuseri asi achitoenda kuchechi achitosvora zvechivani but unenge usati wasangana nedambudziko kuti iwo wakariona ndakariona ende sekuru Ndudzi wakanibatsira sekuru Ndudzi ndakazoti ndaita matambudziko yapera manje ndakutonhonga wamadhola kutoona munhu akutokufonera uri kupi Charles uri kupi totaura kuti ashamwari kuti zvakamira zvakadai togona kutonzika 10 ndiko keshi kuti zvakutoita zvichinja ndo pandakazotoona dzimwe new number dzakutotifonera taita sei upenyu hwakamira sei takakuona izvi pasocial media handimono ini handoda kubatsira kati obva atotumira kagrosari kadiki zvake bva atoenda motora kuchitungwiza paive nechichi pagrosari papa ne 2 kg yeflour 2 kg yeshuga 2 liters mafuta siku yekugezesa siku yekuwachisa nesefi nemafuta ekuzora apo munhu wamuziva andimuziva new number outside the country kunze kwete tongoti kuchando kwete kuti munana South Africa patona wewe uishanzo katsitsi neupenyu saka munhu iye anga kutoti akakalkuleta kuti gosari raanditengera ndere mari bozi akazondibvunza kuti munokwanisa here kuti muite ndizongotora inji kamari kanoenderana negosari randakutengera muchitenga mega akazviita for 4 months yaingova 20 zvayo but panguva iyo ndakamutenda zvisingaiti yanga yakakuwandira semunhu anga asisatombobata kana dola uchisemewanevanhu kushure ndabva kwai kuna sekuru Ndudzo vauya padheni ndo pakutanga kudi pakuvhurika zvinhu andimono zvanga zvisingaitiki mulife yangu baba chifoni changu chepacallback every day achipera callback ende ukasa callback ka waigona kuzofonerwa nemunhu iyeka after kana 3 days ndakaona callback chinzwa zvanotaura so unoziva pane voice rinotaura newe pafoni utoona kuti zvandiri kuda kutaura hazvichatauriki zvandinoda kukumbira apa hazvichakumbiriki regai ndingosiya ndozogona kuti makadi henyu ndiri right zvangu ndiri right but ndisina ndambofunga kuti ndimudi
nditaure naye but ozona kuti achingotanga kutaura neni ndotoona kuti hapachakumbirika ndozvaitika mulife yangu andiva anaita kunge munhu anonhuwa kuvanhu kai asi pandakazosangana sekuru ndodzi ndaitirwa zvandakaitirwa ndabatsirwa pano nasekuru ndakazosangana takatodana nayo chando akatanga achidana ngari kundibatsira chichi andimwana pesira takutaurirana zvechi zvelavo andimwana ikoko hachadi hakudi kuti nditizotauraitayo pakanaka mazuva kwanga uchinetsekana mumba waitaura zvokuti padenga papaita zvimwe zvinhu zvainoizi chichi saka kurara kwainetsaka hope dzainga waive muedzi baba asingararikizve ungarere pakadaro unozorara kwakunoedzi ndopadzizobata andimona apa pasingarariki iwo chakuti tichipedzisa hurukuro yedu kuchine vanhu vari kutarisira chinyakare pasi zvikuru sei pai panga vachitaura kuti vanhu vanoenda kuchechi anenge atorimo muchechi asi akatotakura chi zvinorema asi achiswa ruoko pamusoro zvisingatambi zvinhu zviya zviya zvinogona kupinda pamunhu zvakazobviswa nevanhu vematare zvine zvakakubata zvakadii upenyu hwako zvinhu zviya baramba zvinobata upenyu hwemunhu kusvika pa senge hangu ndichitaura inini ndiri munhu akabatwa neupenyu hwekuti wakanditambudza wakandishungurudza but kazhinji ndandisinganyanyi kutaura kuvanhu zvangu ndaigona kutaura kumunhu anditika but pasina helpi handiti zvinhu zvandakazongodzidza kuona kuti no zvinhu zvakatondibata zveshuwa ende zvakandibata kundirwadzisa upenyu handiti zvosanganisira pakuti ndishaye futi helpi handiti maona jambwa riya rakatosimba handiti ende jambwa racho futi raibata kumamarriage mabasa handiti maona saka kune vanhu vasingatendi iwo wakasunungurwa natateguru ndudzi handitika vakakusunungura zvakare pachena zvinoradza rudo vane rudo handiti saka kune munhu asingatendi mazviri ari kugara nedambudziko rake achishora tsika nemagariro dzematare dzemidzimu anochera makwenza unoti chiwo zvinoita ndechekuti unenge usingazivi inini zvangu ndakupupura nekuti ndakuziva saka ndoda kuti tidzidzisewo munhu kuti azive hazvisorwi izvo zvinhu zvezvi ndo zvinhu zvakatikoshera muupenyu hwedu chivanhu chedu hatifaniri kuchirasa nokuti kuti ndisvike izvozvi zvandava izvi nawo chivanhu chakandisvitsa ipapo saka vaya vanenge vachitaurisawo zvimwe nguva pamwe pane vamwe vanongotaurisa ka but usiku vachiuyako variko but vasikati varakaita kugechi vasingazviiti chivanhu chachobatsira ndiri kutaura hangu akodhime nezvandakaitirwa nasekuru ndudzi nelevu yandava izvozvizvi hangu kutaura chokwadi sekuru ndudzi vakanibatsira zvakanaka ende for free ende vaona kuti dambudziko rangu kwandakabva naro ndikatsvaga rubatsiro ndichishaya zveshuwa musikana isisi nhinge vanga vari pavo vakatoti bhodhi vaitotiti bhodhika ufunge zvenyu maitirwa zvakanaka asi sekuru vatobva vachitaura kuti zviri pamukomana uta zvihombe zveshuwa inini ndaitozvibvuma ende zvanga zviri zvihombe taura chokwadi unoziva here kuti hombe hwacho ndakuhurangarira nepawataura nyaya unoziva here kuti ini ndine director weSly Media TV ndakatuma vanhu kuuya kwauri nemota yangu so Honda Civic
vasvika panyatsime college apa yakanoka zvisinganzwisisike. Ivo ndobva Sokostina vakuudza kuti tiri kuuya asi mota yafa. Iwo wakabva wapindura kuti ndazviziva. Wanga wazviziva sei? Ndakatozviziva because vanhu vakawanda vakandipromisa ini vachiti tiri kuuya handitika ende zvinobva zvangu kuti zii vanandowana katsaona kaanowana kana kuti manheru the before day anenge achironga kuti ndozoita chi dhera mangwana anogona kutowana chi katsaona kanongovhiringa so kuti asauye kwauri chete kwandiri. Izvi ndo zvakazvatiitika paipaika because mota iya ndakazonoigadzirisa ikatondidyira $800. Asi ini makasimba atito tinongotenda Mwari makasimba nekuti paipai takaita zvenharo mota yafa kudaro handiti ndakatumira imwe motikari ndoba ndatumira Ranex ndikati ende mutora mareporters ari mumota iyoyo imuisiye mota iyoyo makanika achiiona imi mupfuurira imberi muchienda kumba kwaCharles. Asi vakarasikawo sei? Ndakatosvika vachitiudza kuti tarasika zvisingaiti. Vakazosvikawo usiku ndikati asi ndoyoka interview yacho yakatoitwa usiku vakabadza malights emota. Mumwe munhu obva ati drama tiri kuita zvemadhirama. Madhirama tinoziva kuti variko vana Tomi asi tenda so inini hangu ndakaona ndiri kutenda variko vasingatendi because havasati vazviona asi imwe remakoro yasangana nazvo unouya kwana sekuru kuno senge kwasekuru Ndudzo ndokwandakatoona kwaSiro kuno kwasekuru Ndudzo uya kwasekuru Ndudzo inini ndandiri munhu angane dambudziko raityisa handidi kunyeba zvokuti inini ndanda kutoti gore randakabatsirwa nasekuru Ndudzo ndisati ndauya kwavari ndaitoti ini ndakutofa ndobvunga chete dzadzazara muupenyu wangu mumusoro mumu zvepasi panezvi ungati pasina anokuda vanhu vose vasingabatirana newe pamwachete chaunotaura hapana chinonzikwa chero ukachema kunani hapana jambo rakakusosa. Ndiwe here zvawaitaura kuti matambudziko emuupenyu hwako akatanga waona sekuru vachivhiya shato. Right. Nzi right. Ini ndiri kuenda kuna mudhara asi ndibakuru ndirikurukura ini handitanga ndachigumu nawo asi ndo zvakaitika ndiri kuenda hangu noti life yangu yasunga ndichibva kutauni tachiri ndiende kuna mudhara ndochema kuti mudhara hazviite here kuti tifambe because upenyu hwangu zvandiri kuona kainjiro njero dziri kuratidza kuti mberi kwandiri kuenda irima rega mudhara akangotsika-tsika dhei rachona iro zvakanaka ndikati handichamukira kuseni zvangu ndodi ndimbonovanyengetedza because vaifarirawo chingoto iyi ndichazonotsvaga ngoto ndoenda nayo ndonotaura navo makuseni aya yamanje ndiri kusvika ndiri kuona kamwana kamukomana kalapirona ndakutomutambidza kuti ko bata kautambira ko vana mudhara vari ku dzadziri kumwe past 8 kanzi vari kuseri kwechirugwi chechi chebudzi ndikangoti hamene zviri kuitwa sekumusha hamene zviri kuitwa kuseri ikoko ndatofamba zvangu ndichienda kuseri kuti ndopandakasvika mudhara achirova uku yakabatwa pane mufana wangu akashayika mwana wavo ndiye anga akabatirana nyoka inani amudhara saka ini ndiriona kuti mufana yekushayika kwaakaitaka ndomuka aizolaudha amwa mudhara imimi munenge munoshereketa imi uzi ndiye wandakasvikira mudhara achivhiya shato iye akavabatira iye mwana mukomana akashayika akatoshayika achiri mudiki zvimaeji zvekuma 28
8 akarwara ha ndambonzwa kurwara kwake ndambovashayika vachitoziya shato ende hapana kwavakazombofamba chaaigona ite ndiita mwanangu chale upenyu zvichanaka zvichanaka chete mwanangu ndo zvaaigona kungotaura izvozvo andimona kubva ipapo ndadzoka mutauni ende unoziva kuti pane kumwe kutaura kwokuti munhu uchimudza dambudziko handitika achikuona zvauri wezi ndagara hangu zvokungogeza ndiri munhu anongogezawo zvake wezi handina sipo handina chii ndinotonetsekana kuti andodzokorora hembe yasviba kana handisina sipo ndinongowacha smart yagare mumandiri handinoona hazviiti kurara nenzara ndorara nenzara asi ndageza ndaizviita izvi pandaisangana nematambudziko iwayo saka zvakazoitika ndezvekuti one day manje zvinhu zvanyatsokundoomera ndiri mutauni basa no kana wandiri kunzwa hapana kana anonditeerera hapana chero ukaudza hama kuti zvinhu zvakaoma achikutarisa andoti pamwe uri kunyepa andimona ndinoga zvingokona kwatrinda so kana kuti hameno chii chaanenge achionawo pandiri pavhesi yangu iyo jambwa inozviita unenge wakarohwa nejambwa zveshuwa rakakukiya asi sekundozo ndovatenda vakandiburitsa pakaoma dambudziko andaisangana nawo baba ndikazvirangarira izvozvi kana misodzi yangu inobuda but ndozonzwa kupembera nezvandakaitirwa nemislive media nasekurundudzo aiwa vasingatendi zvavo rimwe zuva uchatenda because inini ndakabatsirwa nasekurundudzo chivanhu chaicho chaicho mashure ukako ndasingatendiwo izvozvo zviri kuita wakatodaro zviri kuita yei asi iri kutenda panguva yachei zvichakuwana uchatenderera uchadzoka muchivanhu imomo uchatenderera unodzoka muchivanhu imomo pane mamwe matambudziko vanorema anongokudzosa kuchivanhu ikoko saka chivanhu chakakosha chivanhu chakakosha charles izvi tasangana pasekurundudzo ndokunzwisa kuti uri kuti uri kurapwa chii izvozvi mazisaya kai hazvisati aita kuti ndikwanise kushanda okay saka ivo vari kuramba patakasangana paya payanga ari wesika saka vari kubatsira maziso waitongoti kwakangoti tsva uchatokwanisa kufamba chokwadi vanondirapa maziso izvozvi okay saka uri kushanda here izvozvi zvandingatoita mabasa andataura aya izvozvi zvandirika because basa roda kuti ushande mabasa munongo wazaya anotoda kuti chinyatsokuona chero zvinhu zvibude perfect kana mudhuri chero uchichesa zvingobuda uperfect uchiona handiti maona saka so far chinhu chandotokwanisa zvekungotengesa izvi ende chipo chacho chiripo chakadzoswa nasekurundudzo chiripo ichocho saka unopfungwa here dzekutanga kuita zvekutenga uchitengesa uye kuda kutengesa tanga nechi business minded yakazara zvayo okay inini munoziva kuti chii handizivi chinhu chandinoda kutanga kutengesa chavanoti vanhu vanochitarisira pasi ndikatanga neairtime okay kurova airtime yangu ndikangohodha kana kuti $100 $100 ndokutanga neairtime handitoboda zvokutanga nechinhu chihombeka kana anenge anditangisa nechihombeka anenge andibatsirawo zvavo but ipapa ndikatanga neairtime ozi ndinoda kuti testimony yasekurundudzuka tatanga neika vari kuramba vachindirapa ndiri kutotaura kuti ndiri kudawo zvebusiness
ndauda kuchienda kwapakandibvisa kwese kumataka handiti maona hazvitadzi kuti izvo zvitaura kudai pane munhu anogona kutongoti Charles ndanzwa nyaya yako paslai media varipo vanhu vane rudo munyika aiwa variko vakazara ndotodi kutengesa zvangu sekundudzo vachifamba neniki maziso vachikubatsiridza zvese zvinezvi sekundudzo vanobatsira saka riri ndiri kuwanika here manje sofairi kuti netsei sokuti semunhu ari kutanga kakuti umire so inoti netsei apo apo ichibatikawo handiti maona semunhu abuda mukutambura kwaanga ari ndisingagoni kana kudi ndibhadha rent asingakwanisi kukaona munhu anoti nda kuti achengete pamba pangu unozvida here kuti kwauri kugara ndokwauda kungotengesera airtime yako ikoko uda kuita sei Baba munozva kuti ndomboti handizivi taura inini zvokuti kuchengeteswa ndoda kuti ipapo ndichitobuda mazviri ngatichiita zvinorwadza izvozvo ndofanira kuti nditsvage mari yerendi ndobuda futi mukuroja imomo handimwana vai mushure mekunge tomboti ndawana munhu anondibatsira nditanga bhizinesi ndichida kumuudza mande ndega ega kuti uri kuona zvawakandiitira izvo zvindava pakati handikurasi ndechikuzivisa uri kuona zvawandiitira izvo ndava pakati ndo paane pfungwa dzangu achadi kuti ndidzoka ndoda kutomanichadi kupuwa hove handichadi wauda fishing line wauda chirauro ndega bozi ndakabuda kako ndikuramba ndibudowo here aya maziso kunoku ari kurapa asekududzi vakufamba nini zvinoita zvakanaka chete bosi kwawakabva nako vakatanga kuzvinhu zvavo zvakatoipa stere saka izvi zvakuitwawo vanenge vachiita chi vaifamba nepesi yavo tinotenda saka vanhu vachida kukubata iwo ngatiti tawana wewisha ari kuda kuti Charles ndoda kumupa mari yekutanga unobatika panhamba dzipi kana dziripo anenge apindwa nemweya werudo nhamba dzangu iko keshi ndakatojoina good 0782 623 330 0782 623 330 pekupedzisira 0782 623 330 ndo nhamba dzangu idzodzo. Isusu toda kukutendawo kuti wabvuma kungopupura kunaka kwasekuru Ndudzo. Isusu sekuru Ndudzo munhu wataziya kwenguva yakareba. Pane imwe testimony futi haisi yako wega. Zvinozi kuti munhu ari kuita mabasa. Izvi tinodzokera kuti vanhu vanenge vachibvunza kuti kumukomana uya ayitorerwa sadza uripi wakaita sei wakazodi vamwe vanhu vanenge vachingoti wakangobatsirwa ndobva zvaita se ndobva zvangonyarira panguva iyoyo ndobva zvadzoka futi saka unoona tadzoka nhasi uno uri kure kuirebesa kwatiri kuita tichida kuti una pfungwa dzako kuti zvishuwa munhu akapora here tichidzokera mundangariro tichitadza kudzura nekudzora ndangariro zo ini handidi kunyeba pandakabviswa sekuru Ndudzo wakandibatsira audi navo wakandibatsira aiwa wakandibatsira sekuru Ndudzo matambudziko andandinawo aiwa tinotenda uye nedzidziso yawapawo kuti vanhu tisarase chivanhu chedu chivanhu chakakosha tinotenda zvikuru kwazvo phone number wapa kana paine anezinga auya nekwatiri tinenge chikuzivisa kana pane vanenge vakufonerawo aiwa zvese zvawawana mugove wako kubva kune vanhu mawell wishers tinoziva kuti vanhu muZimbabwe vachiri kutambanudza chokwadi ichocho une zvauda kutaura munotendera kuti ngoisa kajokuso kanongo aya ndoka ndatomirira ndoka ndikataita nako aiwa ndiri munhu zvake anofara yes achokutanga ndoda kuti ndisandaisa kajoku kangu chekutanga chokupedzisira ndoda kutenda Slay Media yakandiunzira sekuru Ndudzo mushure mekunge vaona nyaya yandakatsanangura kutambudzika kwandaiita ndoda kutenda zvakanyanyisa tinogamuchira nditoriwo murume akapsvindawo
mai ndikuita mari kana pana anondida inini I'm a gentleman rinogeza ndibade panhamba idzodzo chale aiwa hazvinoita handsome yesei une makore mangani bhoza unaondauza makore ndine 46 amunozai nhamo iyi ndikagara bodi bhebi sososo ndichidyawo sospali yaotwana maimbala anodzoka ita jenubiri nhamo iyi nhamo inochembedza ndodzoka kuita bo nekuti notonyatsoza kuti injini yangu hefi vamwe vanhu vanobva vatika panyaya dzekunumwa idzi kana dzekuputa wakamirawo sei takutengesa kamanje vanhu vanoda vanzoziva cv yako kuti unopikodzera here unokwana here mune vanhu vavari kutsvaga iwe uri kutsvaga kwako but kune vari kutsvagawo futi zvazvoita manje unonwa here inini hapane zvemafunction ndinomwira asi kazhinji zvaitika ndezvokuti pane pandazoti stress yandibaya zveshuwa andogona kungopindawo imomo pane maimbano hava padhuze upenyu hwakuendeka aiwa zvinobasa because stress yeusinguka kana bhebhi rava pasaidi richikuti deti zvandidizvi ndichitoo mami zvandidizvi muchifambirana akozota rudo haisivana mwoyo kapa rudo tinopa rudo mukasvika here panana mukanya isusu itutunza nababa rudo isusu veduka nyaya zhinji tinozongoisa kuna mukomadhewa kuti ndiwo mukoma wedu panyaya dzerudo vakazosiyira chimufana pita mumwe kuti pfuurira mberi achiti joko rako nderekuti kaundora watotaura here ndaitoda kungonakidza zvangu panhau yechi yaive mabhedhi kuti inini zvangu kana anenge andifarirawo zvake I'm free unochengeteka ndinochengeteka asenge izvizvi vakati tiendei kuchechi kwakati nditoenda kuzi ndiwe mukana wacho watosara akashungurudzika kundisina wandinodi wandoyemera nawo naye ndatobva mwana hangu asi kwete kuzoteka advantage pana vanozoteka advantage yekuti sane dzaishupike vokuita yese ndinoda love true love handiti aiwa tinotenda waita basa tataoneka kare thank you so much Charles waitako waita basa neinterview ndokutenda Slime Media waita basa zotenda